Hello guys, hello pane vanera. Hello guys, muri sei guys. Ndachirega indishare nemi ndangoti mufaro ndikati indishare ne vamwe. Uyai guys, chingotegana handisi kugarisa 5 minutes chaidzo. Nokuti ndiri kumbocheka kafeji. Ndombobika kasadza nekafeji nhasi nekanyama kafeji. Saka itai fast guys, ndingoshare ka good news. Makamboona guys, ukaona chakanaka unotadza kuzvibata. Ukazwa news dzinofadza unotadza kunyatsogadzikana pasi kudai. Unotadza kugadzikana pasi nezvinhu zvinonakidza zvaunenge wanzwa, kutadza kugadzikana pasi kudai. Unokoniwa kugara pasi. Ndozvandaita nhasi. Ndakonewa. Mumasango mandandiri mukatumu. Ndachitonoka kuti kondopedza nguva yako ndinde kumba ndimbonoshare nhau idzi. Kune kusina network kumasango uko. Ndikati ndopedza nguva iko ndimboenda kumba ndopa vanhu nkikiri news dzakanaka kudai idzi. Right, yes guys, yes. Muri sei guys, maskera sei, mamuka sei sanibonani. Guys, ndauya nenhau dzakanaka. Makundipa nzara kubika favorite food yangu. Bliki, sorry. Right. Muri kuziva guys, musi wakauya prophet panapa. Takanga tine shungu dzekuti hanzvadzi yedu yekujere ishi ibude. Muri kuziva nditi. Taitine shungu guys, ndikakumbirira ndikati ndine vanhu 2 chete prophet. Vanongoda kuti mundibatsirewo mundinamatirewo. Hanzvadzi vakakwanisa kubudirira kupinda paya. Mai Eric vakatadza kukwanisa kubudirira kupinda nekuti vakanonoka kunzwa message. Vakatora nhamba amene vakazobata prophet here. Mufunge. Asi Mwari uyu inango Mwari tovaitira chiyava guys. Mwari tovaitire yava. Mwari tovaitira chivasikana. Munoziva Mwari uyu atisi kumunamata zviri enough. Anongotitira zvimwe zvinhu zvihombe zvatisingakwanisiso. But Mwari anongotitira. Munoziva hanzvadzi vaive kujera, hanzvadzi Laximo vachitaura kuti ndokumbirisa nyaya yeapili yangu iri kungotsikwatsika iri kudii. Nhasi apili iya nhasi. Guys, nhasi apili. Mindiro yadzoka nhasi. Zvazvokuti vari kuiginowa zvazviya. Prophet vakatinamata musiya vakati mweya wokuti vanoiginowa ngikiri apili yako, mweya wokuiginowa toda kukansela. Muchikuremember vachinamata. Yesikerawo mudenga lambo zviri sei. Mukuremember guys vachinamata nezvazvo. Hanzvadzi vachiti ndaneta. Amapili angu loya anongozodai pozodai mapili acho haasi kumbotogwasira zvisi kudii hazvisi kubuda. Appeal answer yauya nhasi. Yesanokadzi uri sei mfana? Mr. Chibata harisika beji mani iwo muri wegreen uyu. Ndori mamuriwo muri wegreen uyu. Hamona. Rimindiro yauya nhasi guys. 2 days prayers. Nhasi mindiro yauya. Atopiwa appeal date kukoti musa 25 mwedzi unoyo anenge ari mukoti. Nyaya yake yeappeal. Hallelujah Jesus. Guys, ndibatsirewo kutenda Mwari vedu we. Praise be to the living God. Ndibatsirewo guys, appeal yanga ichinetsa iyi. Appeal yanga ichinetsa iyi. Kuti ipinde muningikiri, ipinde hanzvadzi Laxon vari mujere vaya. Yanga ichinetsa appeal iyi kuti vadezokoti vachinzi mutorina kudii. Vapiwa date nhasi musa 25. Exactly, Crystal. Thank you my sister. Appeal yavo musa 25 vari kuenda kukoti appeal. Musa 25. Date rauya. Ranga chinyimwa date vachirambirwa kuti andimboza kuti vangashira ndaitwa 10 down maappeal, ndaitwa 10 down maappeal, vakapila witwa 10 down, konza usucceed, vazosucceed. Mwari vapindira. Hanzi zvina Mwari mukati hazvina vigoroni. Jehovah hanzi hazvina vigoroni. Ndakataura ndikati wait guys, faith, tender, believe. Muone kuti hazviite here. Musa 25 vanenge vari kukoti guys. 25 vanenge vari kukoti. Handimaona vachienda kunopiwa appeal, right? So ivo vanga vachida kupanika pachinhu chimwe chete hanzvadzi Laxon. Musi wa25 uyu pavanzwa nhau idzi vabata lawyer fast riya vakati 25 hanzi kukoti tikudiwa kukoti appeal yazodi yabvumwa saka ini ndiri kuti uye mukoti. Lawyer akapindura kuti 25 ndenge ndiri busy, ndenge ndisipo. Muri kuona zvita Satan? Do you see the sabotage that the Satan wants to do? Lawyer apindura kuti 25 ndinenge ndisipo saka zviiti. Tikati aiwazve hazviiti 25 ndoditamuenda kukoti. Chinzwa aiti lawyer wake azopindura pesera ati kudii. Pavandiudza ndabatikana ndikambona matawo ndikati Mwari no.
Panta chinhu chakanaka pese panorwiswa. Ichi pa chinhu chakanaka chida kuitika apa chakutorwiswa already apa. Mwari muri Mwari veminana, Mwari zvitaridzei. Mwari zvitaridzei kuti muri Mwari vasingakombewi nemunhu, muri Mwari vasingakundwi nemunhu. Inzwa kuti Leya azofona bheka chiti kudi. Dei hanzvadzi vangu vari mudhuze vakutaura navanhu vakutaurirai vakudzai. Leya azofona chiti let me do let me do emuchiko. Nduti anoti ngati kuti ndizama kutsvaka word rakanaka. Let me have my talks na Major Street na prosecutor antika tiriche a deal. So ndo zvazotaura Lawyer pakupesira akati chirega nditaure na Major Street na prosecutor tiriche a deal. Chero ndisimo mukoti let me agree navo tiriche a deal. Saka ndo pagumira Lawyer. So now munamato wedu ndio kuti akuna zvinotoita chete. Iyo Lawyer iyo nikikiri dhiri rovacho rakudati vaicheka rinotobudirira chete. Budhava by month ndofamge vave kumba kwavo. By month ndimukoma lax munofamge vave kumba kwavo nemhuri yavo. Ndopati kuda kusvika ipapo. By month vafamge vave kumba kwavo nemhuri yavo. So far guys, so far so good. We are trusting in the Lord. We are putting all our faith in the Lord. We are not shaken by anything for now. I'm not shaken, and you have to be strong. No weapon fashioned against me shall prosper. Madzingada ku destroy sakarurama mchadenga nzvimbo makafa varoi makada kutamba neni vasingadi chakanaka aiwa iya isiriyo. This is not your time, and this is not your portion. Iko zvino vafa kuti muchideclare murambe mwaiya nokuti kana muna nokutanga wataitwa kudhara zvinhu zvamanga mune makore 3 muchizama kuita muchirambirwa. One prayer, one word chete, it has changed everything. Saka kwaiko zvino anzvadzi hapana chekuvhunduka. Masetbacks sasa ari kuzama kuda kungokuonayo kuti makamira papi muripo panzvimbo anditi don't doubt iri kunobuda appeal guys. So ndo pachasvika nachikumbiro vari mucomment section guys, vese vane trust, vese vane faith, vanobeliever, ngatimireiwo pamukaa nabhudhava, ngatirambei takamira nabhudhi ava anditika kuti vabude kupera kwemwedzi vainde kumba. Ndo munamato wandangu yakuzokumbirawo kuti zvakuda tichiungana tichikombana pamwe chete. My diaries, prayer and fasting team, I hope you are there. I hope muri comment section. Pakudiwa kuti tichisa mwanzo huni 1 inobika zisatonoka kuibva, asi ukaisa huni 10 kana 4 kana 5 dzikawanda moto unokurumidza kubata. Saka pataoda kuunganidza huni dzedu tese guys, kune vanokwanisa ngatise huni pamwe chete tinamatira hanzvadzi yedu ishi kuti by month end inde kumba. Anditi by month end inde kumba. No Roslyn problem ndekuti dzimwe nguva munombojamba mawe malive, saka amusi kuzviwisisa munombojamba mawe malive. Dei muchitedza munyasana panapa pari kupisa sei mazuva ano, pari kuya zvino tine program inonzi behind bars. Behind bars every week vanhu vari kuuya vari kumajeri akasiyana-siyana. Izvozvi this week tichange tine 2 mashows. One haichatoiti guys. So this week pandinouya Friday I'll be having 2 shows, 2 different nyaya handitika, 1 yepangolini ne1 yerobhari. Handiti vakarobha handika at gunpoint handiti pakazofa munhu nevepangolini. Saka ndichatoita 2 mashows this Friday. Andimaona. Saka Mwari ndimwari. Yes Mr. Chibatani guys, Mr. Chibatani vane page ravo. Mr. Chibatani munapata muchikanda link page tikupinireyo. Vane page ravo guys vanotaurawo zvinhu zvinoitika mukati mupenyu, like my true talks and things like that. Anditi ngativasapewo support yedu. Let's give him our own support as well. Timboendawo tisina live panapa toendawo kuko kune vamwe tinoteererawo. Vane concept yakanaka chose. Because vanotaura zvinhu zviri kutoitika mukati mezvinhu zvinenge zvichiitika panguva idzodzo. Handiti haisi page rekutukanwa, harisi page rezvisina basa, ipage rekudiscussa my walks of life. Anoona. Saka ngatiitei kuti tindewo kuna Mr. Chibatani tinovasapota. Saka guys panguva ino prophet tinoda kutenda munamato wenyu. Tinoda kutenda muna. Hanzi vakanzi 3 weeks from 6 February mchona zvichaitika exactly 3 weeks vapuwa data 25 exactly. Saka ndizvoka. Lara nyaya yanzvadzi vari mujeri ava vekutakura mabhatiri nemafoni. Saka una kuiona because anatomboona comment yako, no wanzokuona macomments ako normally. Handida kutomboona comment yako musi woyo. Kana muchikurangarira prophet vakataura kuti ndikupa 3 weeks from nhasi musi wa6. Guys apuwa date musi wa 25.
Weeks mangani. Weeks mangani. Zvakataurwa muchinzwa guys pa live you were there vachitaura kuti ndiri kubva nhasi musi wa6 ndiri kupa 3 weeks icho pane zvichaitika pakati apa. Havana kudaro. Okay, Anzina Veronica, but tisingakuzivi, ime musina tisingazivi, Anzina Veronica neniwo I raise awareness ndizvo. Muchambotipawo mapage enyu, mongo ndikandira page nomboshare link ndokanda ma link so that vanhu vambouyawo kuma page enyu tichionawo zvamunenge muchiita. 3 weeks handisi, kubva musi wa6 kusvika 25 weeks mangani. Saka ndozvinoita Mwari izvozvizvi. You believe, you don't believe, it's up to you, but God is at work. Zvongoda kuti iwewe ubelieve. Vapiwa date, guys. Vapiwa date. Ndo vanga vachitadza kana kudindi. I think I was the first person wavatanga kutobata kuudza kuti SIS MELLY muripi, SIS MELLY uyai. Ndikati chini hanzvadzi zvikanzi date ni mufunge taitoti zvakavharana tatoto apply panyuwani mindiro dzakarikari dzaimborambwa dziya ndo dzadzoka kunzi musa 25 court yeappeal. Saka we just praying kuti musa 25 vari kuenda kumba. So guys, ndo zvanaida kuti ningokuudzai. Kune ma WhatsApp group 2 andaposta ku old page. Moza kuti tine ma page 2 handiti. Tine page rema post chete, toita page rema live chete. Ku page rema post pane ma link 2 andapiwa, andakanda andika a prophet pavari kuuya kuno ku SA ku Cape Town neku Joburg. Saka malinga ari papo. If you want to be part and parcel of vanhu varida kuzoona prophet vachipiwa mina maringene dambudziko raunaro, iwe ndonoziva dambudziko rako raunaro. Handitika enda unopinda mu one of the nikikiri. Yes lady storm. Enda unopinda mu one of the links, the groups. Handitika ugare uripo panzvimbo. Handiti enda unopinda mu one of the groups ugare uripo panzvimbo. Handitika uzoziva zvinhu zvema last minute because from what I'm seeing ma group atove 2 kudara. Atove 2 and the group rina accommodate 250 people. Handiti zvichireva kuti possibility yekuti munenge mazowandisa time yawe inenge limited zvinogona kunetsa. Saka itei changamu. Andika guys, itei changamu. Mugare muri panzvimbo kuti mukurumidze kubatsirwa. Anditi enda nekutenda, usaenda nekudhauta. Please, endai nekutenda. Kune vese vachaenda kunoda kunobatsirwa matambudziko amina. Tine matambudziko guys. Mukurarama kwatiri kuita tisekudai, so we all have problems dzakasiyana. It's just that kuti mamwe problems people avauye vachimataura. Vanomaona. It's just that kuti amuzikanwe zvokuti problem yenjero ukada kuitaura about sometimes people they don't take it seriously. Vanomaona. Zvasiyana nekuti ndikaenda kati guys ndine problem inoita mukurumbira because mise munenge makatotarisa. Una ndikataura problem yangu right now tichori 800. That means 800 people wanoenda chizati kune problem siwe na problem yakati. Vamwe votoifafaidza problem ya yotosvika nhasi inotovata nhasi yatokusika mwana vanhu 3000. Vanomaona. Asi the fact of life is the fact of the matter is we all have problems. Vamwe ndeye vana, vamwe ndeye marriages, vamwe ndeye mbereko, vamwe ndeye varume vanisa mudzimba, vamwe ndeye zvakasiyana zvemafamily chemu chaimo, kurasirana mhepo, kurasirwa mhepo, vamwe makaromba, handika vamwe mune nyoka dziri kukutambudzai, vamwe mune zvitokoro zvamakapiwa, handika zvamukushaya kuti moita sei nazvo zviri kuda kuvata nemi, vamwe hamuchadi zvinhu zvamakabata kudhara muda kuregedza matambudziko akasiyana. Munawo matambudziko chokwadi chiripo. Asi kuti akasiyana mamwe acho munenge musina magatse kuti mubude pachina kutsira kuti SIS MELLY ini ndo zviri pandirishi. Asi ini vazhinji ndoziva kuzuta nona kwanda kuseri. Saka zhinji neizvo zviziva kuti vanhu vanetsekana sikana, vanhu vatambura neizvo zviziva kuti vanhu vatambura. Umwe anetsekana nekuda marriage chaiyo iri kutotoramba kubuda asi vane vanhu akanaka vedwe. Asi marriage haibudi. Ane hunhu ane zvese asi marriage haibudi zvokumhanya. Handimaona. Umwewo anenge zvakangosiyana. Umwe atotsvagawo mukadzi yakanaka. Asarongowana vakadzi vanenge vachingoda kudla mari vachidarika. Zvakasiyana. Right. Zvakasiyana. Anditi maona. Saka vanoda kubatsirwa malinki 2 ari kwikoko. Anditika mopinda mumalinki momo kune Cape Town kune Joburg. Mono ronga muri pamwe chete kwikoko. Anditika misi chibatana ndichitaura guys link ndakapina hapo guys. Ngatingo like hande ito like page iro. Yende ito follow page. Mr. Chibachani ndapina hapo guys. Madayari zilizoti amunyenye kundirasisa. Amundirasisa zvekudaro. Ngati like page ra Mr. Chibachani ande ku Facebook. Thank you. I so love you. Thank you. I like that page. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Pana like page pa comment hapo pandakapina. Thank you very much. Saka guys ande tino support. Let's support our own people. Anditika
hande itinosapota inini ngara ndaindosa munhu handitika ndenda tomboona kuti hapana maskandari hapana mabororo hapana zvakawanda hapana negativity panongotaurwawo zvinhu zvinovaka zvinhu zveupenyu zvinhu zvakadaro hanimona. Thank you watch to like futi, thank you very much, thank you hande itinolikewo page ramisi chibatana vanoita zvemakomedi ndicomedian ngatisimudzirewo macomedians manyuwana ari kupinda aripo akawanda ngatisimudzirewo manew celebrities ari kupinda pana apa padiaries tine celeb in the house, we've got a new celeb in the house. Amai, welcome to my chembere celebs. Tine rimwe chembere celeb riri kuuya guys. I'm going to introduce the celeb to you. Iro rinomirira zvemubedroom. So achauya pano nchauya naye palive but kana chita live ndifuna chatenga kuma 10 dzekuAfrica kuno kusiku panenge pachitwa chikapa chaicho. Saka please musiweyo murega kugara nevana handitika morega kugara nevana yoita yevanhu vakuru chete show handiti vakadzi mupawo muzvikapa zviri kunoita kuti mutambirirewo varume saka munenge muchitaridzwa live and direct kuti chikapa chinoitwa so handitika mogara makagadzirira musati nongouya mogara makagadzirira kuti chikapa chinenge vanenge vachikutaridzai kuti munodai muchidai muchidzidza ime muchitawo muri kumba kwadzimba dzenyu handika me muchitawo muri kudzimba dzenyu handika imimiwo tiri panzi ari papage kuold page remanhingikiriko rema post page rema post saka tinewo new celeb new gogo celeb in the house handika iri kuyakamirira divi rezvemudzimba umo handika kuvarume nekuvakadzi handiti saka tichange tichionerera pano handi vachashare page ravo kuti tinde kunitaka kuwasapota vaone kuti vavewo nepage handi asari navanhu handika tenge takadongora aiwa zvenaye hamudongoroiri izvi munenge muri pano kuti varume vacho nawo dzimongokukwera kwacho pamwe kuno kuchinetsawo hanimoona plus master anenge achinetsawo ava mbuya pavanenge vachiuyawo apa handika vanenge vachitozokutedzai kuti varumewo position dzenyu ngadzimirewo dzakadai handika vana maiwo position dzakadai kana makadai o munodai handi saka iyi inotoda baba namai vese vari vaviri inoda baba namai mese muripo. Esther namba yangu hauizivi namba yangu iripo front page sure ndiwo wega usina namba yangu tiri kubvunza namba mukore uno sure Esther chokwadi sure are you sure Esther iyo enda kukupa iyo ndakupa animaona Tifa thank you Nancy wadzoka kuno thank you wadzoka kuno like page ka thank you saka tinenge aiwa isusu chiminako chedu cheku uchaukoti hey kusasina nebasa rese zvinotori nebasa nokuti zvine basa marriage zvinizvozvo zvinoto dzimba dzimwe dzikutoputsika nenyaya kuti murume anenge achiti mukadzi agoni kungoita kunge ndakaroora danda murume wacho ngoti ini tamba isi kusvika kuparafini tamba isi kusvika ingogumira pakati handika inyaya yekuti kuleka tuma skills kuti saka poitwa sekana pakadai ndokuti vanhu havafanani ani musagaisi vanhu havafanani masingu amumbo excuse yenyu masingu zvezvichida vanhu vari mudzimba izvi hanimoona zvezvichida vanhu vari mudzimba izvi kuti dzimbawo dzidiwo tibatsirane dzimba dzisanyanya kuramba dzekuti varume vacho zvinhu zvisina nebasa rese anotozvikoshesa hanimoona vanokuisa zvinhu zvisina kana nebasa rose saka iwo masingu anombomira munogona nguva yekodzi dzenyu masingu kuita kuti muzvipreperewo pamuchawanikwawo pamwe kuda vamwe masingu akatorambigwa kusagona icho chikapa icho kungoita matandaiwa yamudzimbawo ndozvamunenge makarambigwa saka uye wochidzidza ako wochiita practice wochimirira kuti paunowanikwa apa nditika wobva waningwa kugona kupeji remanhingikiri kune linki dziriko tu kupeji re-old page kumapeji remapage kwete peji remalive aiwa kupeji remapost peji remapost tine mapeji 2 tine rinokandwa mapost chete toita peji rinokandwa nhingikiri rinokandwa rinoitwa live chete saka vanoda ikanenge vachiti hai zvina basa musauye henyu handichika vanoti tinoda kuona tinoda kudzidza uyai mudzidze handichika zvemudzimba izvi kuti zvakamira sei hazvina shasha zvemudzimba asiwo kana nenge auya chinoda kudzidzisawo apa pakadaiwo pari kulekawo aiwa unenge agona ini nditotira ngavauye nokuti kuseri uku ndombotosangana nevasikana kwaizvisimeli mboita isati goni ndikati ini ndiuye palive ndichito izvozvo imi vana imi kwana ini hanimona sisimeli please dzimba kweda kunamira zvakanaka please simeli mboinoti ini handizozvinyatso kuzvigwa ndizorina magatsi anosvika ipapo asi kandaona mna nemagatsi ndamuwana mna nemagatsi kuya kuzozviita chikapo chachona saka ngatidzidzei aiwa masingo ndati kana muchida munouya one my children ndotozwa nevana vadiki vabvunzai mucomment section vanouya kusera nice simeli please ndototi hey zvokuda kuti zvikwane nini ndisingachigoniwo
mazhandu vauya aiwa mukoma laxman tinotokudai because imi makubuda makwenda kumba mukoma laxman mwari avanyadzisa chamboita kuti mindiro dzanga dzichito10 down dzinzi 25 date and majors na prosecutor we are starting to pray now hapana chavanopokana muri kuenda kumba imi chigadzirira kuenda kumba imi muchigadzirira kuenda kumba mukoma laxman muchigadzirira chikapa che3 years chaya chava muri mujeri chava machikangamoka muchikapa muri mujeri mama kanga machikapa 3 years muri mujeri iko zvino muchigadzirira kuti muchiinda kumba munobatsirana na madam munosefisa madam zvakanaka kuti hanzi rakanzi chipeji remaposti rakanzi SIS MELLY diaries chete rakangonzi SIS MELLY diaries chete rema live rinonzi SIS MELLY diaries live iri rimwe rangonzi SIS MELLY diaries chete hanzi tabva kwachibhatani aiwa zvinokudzwa kana mabvako guys magona right sa guys ndakwinda nditika ndonyaya dzina ndaizoshiya nemi ndafara fani vedu wendawa kufara chaiko ndafara mukoma laxman mundibate kuseri ndine zvandoda kuzokusvisai kuseri ndoda kuzokupai zvimwe zvinhu zvenyu kuseri uko saka ini ndakwinda guys tobatsana nemusi friday andika tobatsana nefriday asi mukona ndauya pakati apa pamuza ndichi panenge paine emergency but kana ndisina friday tinenge tine 2 nyaya dzakasiyana anditika dze behind bars tozoitawo friday but anyway inenge iri nguva bo because inini wacho ndendamboita zvandiri kuita anditika saka zvinenge zvatoita so guys vanenge vaenda kulink ikwepo mutegewo vasiri vari kuti hatisi kuona link muvategewo vanoona malinks morara moswera bo guys morara bo bless you guys I love you so much take care of yourselves